Right. Mufaro wangu mukuru kukugamuchirai zvakare muzuva ranhasi nhaika. So ndisandaenderera mberi ndinyorerewo comment section hama dzangu kuti ndinzwe kuti ndiri kunzwika here. Right in the comment section. Nyorai comment section ndizwe kuti ndiri kunzwika here kwese kwamuri pasi rose nhaika. Vari muno muNamibia kuVindhoek, muri sei hama dzangu, muri kuzvigona sei? Vari kuSouth Africa, mukoma Casper Chipadze nevamwe vari ikoko, muri kuzvigona sei hama dzangu? Nyorai comment section ndizwe ndiri kunzwika here. KuBotswana ndiri kunzwika here uko, Mary Gwanyangwanya ndinyorerewo comment section. Nyorai mucomment section hama dzangu, nyorai comment section ndizwe ndiri kunzwika here. Vari kuAmerica
Very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry. Pane zvimwe zvamboitika pa network yangu yenge yabhaiza. Right, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry, very sorry. Elizabeth Dube. Very sorry, hama dzangu, very sorry, ndiregereiwo, naika. Network yangu kuno kuyenge yabhaiza, but iko yadzoka zvine bang, naika. Ndianenge anyora comment apo, Abigail. May his soul rest in eternal peace. Thank you so much, naika Abigail. Christine Chimedze, hanzi zvinorwadza kumhuri, hanzi kumhuri Zimbabwe, asi chinoti rest in peace, soldier love. Ichokwadi ichocho. Ndiregerewo hama dzangu, pane zvinhu zvaitika, so network yanenge yadonha, naika. Asi kwezvo yadzoka zvine bang. Saka kana pana ari kuda kupinda mustudio, naika zvandakuita panapa ndakuisa link pa comment section apo. Ndaisa link pa comment section apo yakanzi iyo yakanzi Menas Chipanda iyo, naika https / StreamYard. Ngatipindewo mustudio tikurukure nezva soldier love. Tinzwe kuti inini aikugoneraiwo here kusaidi kwenyu enga ari munhu akaita sei soldier love. Ndonyada kuti tikurukure pano. Naika Abigail, sorry gandigamuchire vaenzi. Elizabeth Dube. Sei paNamibia apo. PaNamibia pari bhozvo apo, haina hangu ndiri kurwadziwa ndisida kunyepa. Sorry mukoma. Because soldier love inangu aindinakidza, aindigonera. Aiwa, ndonzira yedu tese. Soldier love aigonera vanhu vakawanda zvekuti unomboziva wakanzwa shoko rekuti munhu ari kurwara wozonzwa kuti hango kunzi afa. Zvinogona kutadza kukushoka, but kwete kungori kana wangonzwa kunzi munhu afa, zvinonetsa kuzvigamuchira zvichokwadi. Aiwa nematambudziko ka. Aiwa, matambudziko zvechokwadi aonekwa zvechokwadi. Zvinorwadza, marwadzo chaiwo. Marwadzo chaiwo. Chimba song 1 imba ikationa. Imba song yacho 1. Song 1 inangu handatsogona zvekuimba pandakuita sei ndakungozamawo baba auite Uber and catering. Ndodyira ponze ndekuona ndongomira pamamonya ipapo. Maitsi acho akawanda kani. Aiwa, imba i1 musasanganisa imba i1 chete kwete kusanganisa dzese. Mukurobha apa. 1 imba i1 kwete kusanganisa. 1 manje inonetsa manje. Ayinonetsa nei? Ndini uya wamaigara muchingoti imboko. Ndine uya wamaituka nemashoko. What. What. Uber and catering. Auite kanga baba. Munochifarira chikora chenyu ichocho. Mbanje dzake vanhu vaita aipita mbanje, but mbanje dzake dzenziri bhodzi dzaitotinakidza. Asvita mbanje here? Vanhu ndozva kutaura kuti hanzi aisvita mbanje, but mbanje dzake dziri bhodzi dzaitotinakidza. Ndofarwa kaneme wechidiki. Munhu ainakidza chokwadika. Munhu aiinda tena, vanhu hatiri kutaura chokwadi, tiri kunyeperana hedu. Munhu ainda tena, vanhu vese ainda tena. Anoona kana gore rieri akatorwa futi nana mai Mugadi, ana Grace Mugadi wakamutora. Akasvika akanetsa kwamutare uka, handiti kwamutare handiti. Handomboziveni. Akatorwa akanetsa. VaMugabe wakunzi uyai pastage. Ground rese katakadaidza kuti soldier love, so ground rese akazonzi soldier love ngaanyarira haaridzi achiti chinhu. Serious here? Soldier love. Aiwa, toda kuti vachiko nanga handivenge munhu. Soldier love aigona.
aigona antombozivi masongo ake. Tongonzwa imwe yandaona paFacebook apa ikuti mai kudidi here dai upenyu hwaitengwa kuta sokuti kudii ndiimbireka yekunzi akanetsa song yake alright yekunzi akanetsa kuti ari kwaMugabe amuizivi here? Handiziveni. Mukurarama munyika ipi kwaMugabe wachinzi uyai pastage wape speech ground rese rakadakadza kuti soja love. Ndikurarama ndiri kuSouth Africa. Mati ndikuraramira kuSouth Africa. Zvandiri kutaura izvi haasi makuhwa. Soja love vaMugabe wakanzi uyai pastage ka vanhu kadadza kuti ground rese soja love ground rese. Sure here? Serious? Handine maV11. Happy isaitoni. Aiwa mavhiri wacho. Chirongoti handina mishini yacho pana mandakwanisa kukuisirai. Akazenga kutukwa soja love kunzi soja love hazisi zvinhu. But mangwana acho akazonoburitsa song achiti ndindakavaunganidza. Soja love haigona to be honest, let's be honest. Akomana chakanaka musaite godoko mana musarwadziwa. Aiwa kusikurwadziwa kusaziva. Alright, inini nziyo alright. Regai ndimbogamuchire vaenzi naika. FTG Media, how are you my brother? And you want to know this one, apparently the coach Shamwali, they used to come to FTG Media. Pane munhu ane radio iri kurira ndiri kukumbirisa kuti aite sei ave anodzima radio because inogona kutikanganisa. Tumba, how are you? Fine, how are you? Fine. And pane munhu ane radio iri kurira naika ndekechikumbirisa wangu kuti aite sei ave anodzima radio kuti tive tinonzwisisana naika. Yeah, right. Shumba. Yeah. Can you kindly please reduce the volume of your radio, nigga? No, I'm at a public place, man. I can't reduce the volume. Let me just move it okay, away. Yeah, right. Mkoma Shumba, how are you? Fine. How are you? All right. Muzora tutora nyaya soja love. Ameno soja love muimba ave nemukurumbira muZimbabwe yese. Ndiye ngari muridzi weZimdanso. Haana kutanga naye zvake, but ndiye ngari muridzi. So ameno munoti kudini zvasoja love? Mawani zvinorwadza, so it's a sad development, mawani. Afa, you know, it's so bad to die at such a tender age like that on. Ichokwadi ichocho. Alright, mune dziyo dzamunoziva here dzamunongotora kana freestyle yamunoziva kuti ndaifarira dzakati ndakutombokupai mic, ndakupai chimuti. Kuimba arigona kuimba, but pane kasong kanonzi imba itinzwe. Pane kasong hani kakaimbira, pane kasong kakaimbira Bounty Lisa so kamwe kanonzi chiko. Kanonzi chiko kasong takamirira kanzeve dzavhurika. Kanonzi chiko, kanonzi ndakutipa star. But it was one of like my latest. I think it was the Green Mali song yake kupedzisira. Aina sukazivo ikakwenda. Kanonzi. Kwena ndisikunzwa one. Yeah? Amusikunzwa? Handisikunzwa zvekuimba ichi. Muri kuimbirana muri tu? Havasati vatanga kuimba. Vachirumbogadzira mamaiki. Gadzirai mic Mukoma Shumba. Aiwa, ngava clean nzero da kutenga kuimba manje. Shumba vari kuimba. Kuimba vari kungofeka chete havasi kuimba. Isu tiri maRoma zvokuimba zvinonetsa. Tiri maRoma. Munogenda kamavoice emaRoman Catholics. Handinakidze wadaona kuti pweteka imi. 1000.
samadiko amana hayo zvinorwadza mana maitaiti 1000 but vachibanda pane kumbomhanya maona but ndangoti ndingopfuura chingoti all right, thank you so much, thank you so much Naika. All right, guy ndimboende kuna FTG Media. FTG Media, how are you my brother? Adona futi anenge ari kuZimbabwe uye kuZimbabwe ndokunodonhedza munhu vanhu vari kuZimbabwe ndo vanovanzodonha ka so regai ndimbogamuchire mumwe mienzi pane mienzi right mukoma Savana welcome in the studio. Mirai makadaro mukoma Savana Naika. Mukoma Savana welcome in the studio. Mukoma Savana welcome in the studio. Okay. Right. Regai ndamboerenga macomments ari panapa. Mama Elizabeth ndamboerenga macomments ari panapa Naika. Regai tinzi. Right. Hanzi tinongoti zorurai murugare chibaba tarwadziwa chokwadi. Ndifarisai. Hanzi naniko, hanzi na Thomas. Hanzi apo Menas. Bozve kuti kuri sei. Just silent akachitova. Hanzi network yanetsa. Vari kuZimbabwe here? Aiwa, vari kuZimbabwe ndo masystems acho. Yeah, ndatozviona. Muri kuSouth Africa handiti? Yeah. All right. Nziyo dzamunoziva dzinokunakidza dzaSoldier Love mungatiudzewo here? Ina hapana ndotombozwa chero 1. Hamuna munoziva chero 1? Kana 1 ndachitozitasa kuYouTube ndichitodziona hangu tichiimbiwa dzoimbiwa sindokanganwa kuti inenge yanzi chii. Itaiwo serious nai mama, itaiwo serious. Soldier Love. Regai tombotsvaka kuFacebook ndikokuudzai. Soldier Love ndimugabe ka. Soldier Love anozikanwa nemunhu wese. Oh. Mugabe hapana asingaziva Mugabe. Mugabe ndomuziva. Ya Mugabe ndi Soldier Love anokuzikanwa nemunhu wese. Soldier Love akangofanira kuti simudzai mureza. National anthem. Serious here. Serious aiwa, to be honest. Koto ranzida kumupuwa kuti asi to be honest. Soldier Love aizikanwa nemunhu wese. Especially paakaridza pamamonya. Pamamonya ipapo yakanetsa zvingaite. Kundi akaimba izvo akaimba song iyoyo. Yekunzi tovadyira bhonzo nekuonda tongomira pamamonya ipapo chibaba hauite mwana waSebeni pamamonya ipapo kangaring hauite hamuizive. Ndoiziva but asingazivi kuti ndiani anoimba. Saka muti hakuna kana uri muZimbabwe usingazive Soldier Love uri visitor. Saka ndiri visitor kuZimbabwe here ini. Kana immigration yakatouya kuZimbabwe munotosungwa munotobvunzwa passport unongori visitor. Soldier Love aizikanwa nemunhu wese to be honest. Passport ndinayo. Ingada kuzoraswa mazuva. Pakuita inenge feedback up. Hanzi naThomas ari sei Botka 1 network. Network mwana wamai network murikuita sei ikoko Botswana kungonetsa network futi wakomana. Ndiani uyu hanzi handisi muZimbabwe ini mukoma Menas uri kupi kuri kunetsa network. So hama dzangu kana pana arida kupana mustudio naika. Ndiri kudzokeredza zvakare kuisa link pacomment section apo. Ndiri kudzokeredza link pacomment section. Kana pana arida kupinda mustudio pinda hama yangu titaure utiudze kuti unoti kudii nezvaSoldier Love. Kana ane zvaakakugonera utiudzewo kuti no Soldier Love akagona zvakati. Kana ane zvaakatadza uite sei. Chibaba warwadzisa.
wakadiwa here. This one is upenyu hauna kureruka. Hanzi upenyu hauna kureruka. Soldier love. Napanguva ino. Upenyu hauna kutirerukira. Hatina kurerukirwa panguva ino. Hatiri pakuchema. Hatiri kurwadziwa. Nkomasavana wadzoka. Right, chimbomuta iwo mama Elizabeth, chimbotisirayo mute nengini yenyu. Timbotaura mukoma Savana. Mukoma Savana makadi. Tiripo yedu makadiwo mukoma Menas. Kuri sei kuvindo kuko mukoma Savana? Pawindo kupari right ka nematambudziko pai muimbiwo. Matambudziko aonekwa zvechokwadi. Ndima kutobata maoko. Asi ndima kubata maoko. Aiwa ndarwadziwa zvikuru. Munhu wese anokwanisa kubatwa maoko. Nekuti uyu enga ari munhu wemunhu wese. Radiserebhuka raitikuonana naye munhu wese chingofarawo naye saka munhu anofanira kubatwa maoko. Mama Elizabeth. Hello. Mama Elizabeth. Yeah, hi. Munhu wese anokwanisa kubatwa maoko kana pari panyaya dzasoja love. Soja love enga ari munhu wemunhu wese. Soja love akasiyana nababa vangu. Baba vangu hakuna munhu aivaziva. Soja love akasiyana namai vangu. Amai vangu hakuna munhu aivaziva. Uyu munhu wemunhu wese. Saka tokwanisa kuita tokwanisa kuapologiza munhu wese because munhu wemunhu wese. Mukoma Savana nematambudziko. Yeah, magona ipapo. Varungonyarara. Vakatorara zvavo. Yebo hanzi nematambudziko nasisi Elizabeth. Ndarwadziwa nasoja love singaite. Marwadziwa. So, all right. Mukoma Savana. Halo. Ndedzipi nziyo dzaikunakidzai dzakaimbwa nemuchakabvu Soja Love? Tipeyo kana asikirwa singaiti nasoja Love akomana. Tipeyo 5 dziyo dzaikunakidzai dzakaimbwa naSoja Love. Asikirwa singaita akomana. Pane song yake akandiimbira song iyo. Yebo. Taurai nguva ndenyu. Sei. Pagabi. Soja Love dzaindinakidza ini pane song yakaimba ichiti pamamonya ipapo. Pamamonya ipapo. All right. Mukoma Savana chimbotipeyo freestyle. Madi. Chiedza tikuya ikoko naika. Chimbotipaiwo 2 minutes tikuya ikoko mukuru wangu Chiedza. Sisi Chiedza tikuya naika. Tipeiwo 2 minutes tipeiwo 2 minutes timbopa Mukoma Savana wapedzese nyaya yawo. Mukoma Savana tipeiwo nziyo kana 5 dzamunoziva dzakaimbwa naSoja Love dzaikunakidzai. Mukoma Savana, are you there? Mukoma Savana vanenge vaenda network yavo inenge yakadhakwa. Hama yangu Chiedza, zvakamira sei Chiedza? Chiedza. Ndiri right muri sei Mukoma? Kuri sei South Africa. Ndichiedza productions here. Network yenyu inosangira zvakanaka iko. Ndogara kuZimbabwe. Network yacho ma1. Ndikagare kuZimbabwe ini. All right. Kuruse kuZimbabwe. Ndati ndikagare kuZimbabwe inini here dai hama yangu Chiedza.
Muri kupi? Ndimchagarawo Zimbabwe here. kuZimbabwe zera rangu rineri ndiri Chemberere ni. Kuchembere ndozinogarawo Zimbabwe. Kuchembere nevana vechikoro. Kuno kwanopinda vane chikoro. Aiwa ndigare kuZimbabwe. Zera rineri kugara kuZimbabwe. So mabva maita mamuta zvakare. Ani? Chiedza ndichiedza here. Muta. Handini ndandichipindura ndachimbopindura WhatsApp. Alright, iripo. So ameno munoti kudii nezverufu rwaSoldier Love? Tiudzeiwo kuti vanochengetwa rini? Ipapa pansandaziva hangu. Ndichiri kufambira nyaya dzacho. Ndichiri kufambira nyaya dzacho? Vashaikira epiko? Ndangondoti mbuya. Kwambuya hanzi Mbuya Doctors Hospital. MuHarare? Ndekupiko uku Harare? Handinatsoziva hangu, handiti kuda kukunyeperai. Ndara chikwadi kwakanaka. Okay, all right. Ameno Jaisalend ngataurika. Aiwa tauda kupedza nemi Jaisalend wozouya. All right. Right. So nziyo dzamunofarira dzaSoldier Love mungatipo here kana nhatu oro mbiri dzaSoldier Love dzamunoziva kuti Soldier Love idzi dzakati akandigonera. Ndongozva kuimbiwa kwadzo ina handizivi mazita adzo. Imbai, ndimi munhu atiri kuda, imbai tinzwe. Hatidhima muchiimba here kuti chibaba. Indaimba pangu ka. Alright, ndichadzoka ndozoimba. Chambokirema. Examination kaiti maada kukopera kaiti munodisqualify. No, ndotsoka izvozvi just a minute. Yeah. All right. Jaisalend zvakamira sei my brother? Muri sei mukoma wangu tichingoti nematambudziko. Aiwa matambudziko aonekwa. Haina hangu ndarwadziwa kutaura chokwadi. Nhasi unombozva kuti ndachaisa basa nenguva iyi. Ndochimbochaisa na 6 o'clock. But nhasi ndachaisa na Green. Nhasi ndachaisa na 4 o'clock. Zvakatooma shuwa kumana. Ini ndurotadza kana kutoribika chaiko apa pakatoipa mukoma wangu. Ndo vanhu vaiti pamanoti mudhanzi macho. Ndenge ndisingangofile ndichingonzwa something, kungonzwa kuti pane chimwe chinhu chakashota mulife mangu. Because munhu anoSoldier Love zvachikwadika aigona kwete zvekunyeperana zvezvika. Murume waigona pafeya, talenda ranga riripo raskiro. Ndidropewo zvindambuda answer phone iri kutadza kudropa. Saka Jaisalend. Ungatipowo kana 5 masongs aunoziva kuti aya aikunakidza akaimbwa naSoldier Live. 5 tracks, toda 5 tracks. 5 chete. Alright, inini masongo akakanakidza. Ndikuziva kuti munhu wenga ane masongs anonakidza anodarika 20 mahits. But hatingapedze ese, so tikuda kana 5 zvawo. Ane songo yakanyanya kundinakidza paari hanzi kuponda nhamo. Pamamonya ipapo. 2. Dai upenyu hwaitengwa. 3. Owe huru. 4. Kozoita yakaimba nasangoma inonzi hanzi ndiani watingaitumira kuti aisvitse bhikita ngoma isaurona sangoma. Ndo imwe yacho. Alright. Imi Jaisalend ndoziva kuti muri muimbi. Right, muchazodzoka zuva renyu reRegreen. Ndoda kuti umbokuinterviewa ipanapa. Right. Auti mumbotoerawo freestyle yeNegreen
or 2 masongs aSoldier Love mutore yekutanga mutore ye2 mombotorera kuti vanhu vamboite sei vanzwe zvokwadi maifarira Soldier Love indaro wangu mafreestyle ndofunga mamanzo. Alright. Saka ndopinda hangu nezi freestyle rachibaba ne? Chibaba baba. Awite full bind catering conquering. Television thing high definition. Andetoni. Hey, ndonyatsoshaya kuti ndotanga neipi yacho eishi. Chero yamatanga iyoyo inoita. Ndongoitangira pakati nekuti kuzoitanga kwekutanga akuiti kuzoona ndoipedza mani. Aiwa chero kana muchikwanisa irovei tinzwe irovei yese. Nguva ndedzenyu idzi. Saka ndati baby waratidze CV magwaro MTV ndoda uma sheke zvekundoda yeke ndoda yekedero ende baby waratidze CV magwaro MTV mahwande kuti ngoma dzacho edza ndiri kugaya dzacho dziri kutorema. Handei tione mangorova intro kai. Hamuna kupinda muvhesi muchorus chipi. Handei tione. Mahosi zvimabhosi tinongomira pamamonya ipapo zvidya mafuta sezvisingagore takangomira pamamonya ipapo. Mahosi zvimabhosi tinongomira pamamonya ipapo. Chigunduru mwana wasitembeni pamamonya ipapo. Murehwa ndiana murehwa Isauro wambamari yehwawa ndopaunoona kuti vanobhohwa kuswera pabhawa futi every hour. Ndapedza. Pulo. Alright. Ita inzwa iyi. Aiwa kwasadi yekutanga kai. Takuda 2. Ngeni mbofunge imwe yacho iri padhuze. Aiwa ufana kufunga ka mahitsi munane mahitsi unofungei munenge ane mahitsi ka. Unogona kuzopodza ukaimba zvisiri izvo zvisina kumboimbwa ipapo wazofunga ndo zvawakanzwa zvisiri izvo. Hapana hazvina nebasa rese. This is not an examination here. Hapana examine apa. Alright, handei timbopinde padhisi ramukoma Kalasa. Hanzi kuti handei. Wakupinda personally uyu. Akupinda personally uyu kumangoma azviona ndamukanda kumochari kumocheka kubhuchari inzwa inini inyama yepondo kabate mudonzo nekuti nipandirisa musa ndomumedza kapasina masekenzi kumubata futi sekenzi ona zvanzi ishekisheki funeni iwekiweki ibudze ndauzopodza mberi kwacho. Alright. Chimbondurore kupesa chimbondurore kuponda nhamo. Kuponda nhamo dzangu ungadai toda kumboponda nhamo hatichamuda pano iwe rore kuponda nhamo. Alright, mirai timbokupindira ina kuponda nhamo yacho toita chimboidini pakatoipa. Kuponda nhamo. Iri kunetsa. Aiwa iri kunetsa. Rovai kuponda nhamo tinzwa. Iri kutonetsa. Ndotoshape kunyatso kuitanga pacho kuti ndotanga nepapacho. Chero makatanga nevhesi, chero makatanga nechorus, chero makatanga neintro. As long as marova kuponda nhamo. Hama dzese unganai kumbosvika pano toda kumboponda nhamo hatichamuda pano tozotara vanga anonda tiko kanai hama unganai hama dzese unganai kumbosvika pano toda kumboponda nhamo hatichamuda pano wasvikeka kumagumo iyeyu nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro nhasi kuno zviri kunzi ndakura nemusoro ndiri kungobva zvinuka muzvitoro iyeyu nhamo
hanzvadzi yangu iri kutengesa nyama ende futi zviri kunzi kwedu tine nyama zviri kunzi kwedu hama dzose unganai ndoda kumboponda nhamo handichamuda pano yeyu nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro iko zvinezvi ndakura ndave kuoma musoro chibaba hauite conquering pupa and catering. So kana pana ruda kupinda mustudio naika kana pana ruda kupinda mustudio naika link ndaisa pa comment section apo naika ndaisa link pa comment section iro rakanzi https what pakanzi mena sibanda iri link iri unokwanisa kupindawo mustudio wotaurawo kuti uri kuti kudii nekusiya kwaitawo chibaba kufa kwaitawo chibaba. Iniwo ndataura pache zvangu tokumana hangu ndenge ndiri fani yachibaba ndarwadziwa because chibababa aigona kudarika kugona. Handifunga kuti tichaona mumwe munhu zvakare achaimba kudarika chibababa kana kusvika palevhuru rachibababa. So imiwo pindaiwo mustudio hama dzangu. Kana usingakwanisa kupinda mustudio nyora mucomment section utiudzewo kuti what's your take, unoti kudii nemakore akagara chibababa muindustry soldier love. Akagara makore mashoma haana kumbogarisa muindustry soldier love but engatone mahits akadarika vamwe vanhu venge vane kuma 20 years 30 years. Iye kungopinda muindustry ubva atoitora kubva atoovateka vamwe vese. nhasi uno zviendera mangoma futi ndatozvipondera ndatovaimbira ndiri kuvaimbira achamuda nhamo ndati yamaunganai kumbosvika pano toda kumboponda nhamo achamuda pano tozotaradza vangano ndati kokanai amaunganai ama dzese unganai kumbosvika pano toda kumboponda nhamo achamuda pano regai timbobuda mukoma melazi regai ndimbogamuchire mumwe muenzi zvakare uyu ndichiedza naElizabeth kwesati yapera live. Chiedza, welcome back in the studio. Chiedza ndakandibvunza kuti ndichiedza productions here, chiedza YouTube here. Wati pane munhu ane foni iri kuita feedback man. yakaita sei? Haisi chimboisai mute tinzwe mute tione ipapo. Ndokaikumbulika yanda ndakavhura. Kumbulika chii chinonzi kumbulika ichochi? Kumbulekaya. Chimboisai mute because handinazo kunzwa izvikuita feedback. Ndaisa mute ni pamwe pane munhu akavhurawo. Elizabeth iPhone ya sister Eliza ndaisa mute. Kuri sei? Tisinazonzwanana. Zvandiri kutaura zviri kubounce back. Pane akavhura ndofunga. Just silent chimboisa mute tinzwe baba. alright kana tigai nimbobuda nimbobika. Seriously. Chiedza chimbokansela uzodzoka futi. Chiedza ari kungoseka sisi chiedza taurai tinzwe. Taurai tinzwe muri kungosmile. Ndarwadziwa yena jave duwe tarasikirwa. Halo Chiedza. Muri sei?
muri kuona kuti dambudziko riri kunenge rine ikoko ndokuri kuita feedback ikoko. Chimbobvisai kana ma-earphones muise phone paloud. Right. Mabvisa ma-earphones. Mabvisa ma-earphones handisi. Nabvisa manje muri kundinzwa. Right, iko zvozvo takunatsokunzwai. Zviri sei sisi Shedzi? Ndakunzwika. Makunzwika iko zvanani. Alright, ndingoti ndarasikirwa vedu ndarasikirwa vedu negama redu remusic vedu chamwanepi muja. Network yenyu wakomana. Muri kuZimbabwe here makomana? Kana handisi kuri Zimbabwe ndiri kuSA. Muri kuSA. Network yacho kuita nenge yekuZimbabwe kudhakwa kwayakaita. Network yacho yakadhakwa. Yakadhakwa. Maraski haichokwadi tese tarasikirwa zvechokwadi. Ndarwadziwa zvisingaite. Kana neni zvokuti ndakashama nezvinhu Soja Love afa. Ndakamboti mafanizi bo ndakataka kunzwa Twabama achitaura ka. Ndakati Prophet Passion Java ndomugariro wake anenge achitotamba zvake. Ndakazonzwa nemasosi akasiyana ndakati handina kurara zvipo kana nhasi ndochipedza basa na 6 o'clock but nhasi ndakasika kupedza ndapedza 4 o'clock. Ndikanyatsokunzwa kuti pane something chakashota. Akomana handizivi kuti ndikashandise mawords api kuti ndikutsanangurirei kuti ini ndarwadzikana nezvaSoja Love. Ndiani Thomas hanzi ndipinzei mustudio. Thomas handikupinzei mustudio, unopinda wega. Unoshandisa link riri pacomment section iro. Ndaridzosa zvakare. Thomas pressa link riri mucomment section iro. Wakapressa that link rinobva rangokupinza mustudio live naika. Ndiani zvakare Just Silent akachitova hanzi foni yachiedza anogona akusoito. Hanzi foni yachiedza anogona ari kusoweto. Unoona kuti ndakidzai. Loveness Musiwa network. Okay. And Musiwa network. All right. Fortunate Muchemwa, I'm watching you live, Menas. Thank you so much for Chi. I love you, my beloved sister Naika. So kana pana kupinda mstudio. Link ndorandesa hapa comment section iro hama dzangu. Unokwanisa kupinda mstudio wotiudza kuti nyaya yeSoja Love yakubata sei. Rufu rwaSoja Love wongotiudzawo kana une zvimwe zvinhu zvaikuitira zvaikunakidza wongopindawo mustudio wotiudza kuti no ini ndauya wakomana ndine urombo Soja Love ane nziyo dzakati dzaitinakidza. Uchida kudziimba ombotimbirawo freestyle. Kana ane zvaakakutsamwisa utoti no ini ndine chigumbu naSoja Love nemhaka yekuti chakati. Tongotaurawo maererano nezvemufu Soja Love naika. Ini ndataurawo pandimire. Ini ndinenge sina problem naSoja Love. Soja Love ainakidza. Soja Love aigona aifadza akawanda. Ndarwadzikanawo nekufa kwake. Ndinenge ndakatotarisirawo mahits akawanda because ndiye mumwe wevanhu venga vane future. Kana takatarisa Zim Dancehall ndo venga vatori varidzi veZim Dancehall. Thomas, how are you? Welcome, fine, my brother. How are you there? Yeah, kuri sei ikoko. Kuno kuri boa, mai zviri sei ikoko. Ndone matambudziko kwako man. Nematambudzo zvechokwadi. Ina hangu tora chokwadi ndarwadziwa asida kunyepa.
takangokanikwawo tichingozvinzwa zvikanzi mukomana waenda ndakambomhanya kumbotsvaga kuda kunzwisa kuti ndizvo here kana kuti asi ndazonatsa kubata shuwa nhasi kuti ndo mamirira zvaita izvi. Kana inini handina kubvira ndabhilivha ka because ndakatanga kunzwa natwabamu ka. Upenyu wako upenyu hupfupi. Ndakatanga kunzwa naProphet Passion Java hanzi Soldier Love afa ndakati because Prophet Passion Java marimwe zuro aya vakambotaura hanzi Madam Bosa wafa. Ndakati haiwa ndiwe kunde zvekunyepa izvi. Neso taingoti pamunhu wezvekunyepa kanokuti taingoti vakomana vari kutsvaga mari, vari kutsvaga malaiki, vari kutsvaga vanhu kuti vavalaike, saka pamwe kunyeba. Saka tangopedza usiku hwese chingomuka makuseni tabva tapinda futi pamedia kuda kumbotsvaga ndobva tazonzwa kuti ndizvo wena. Sori vakomana mahwani akambondimbira kasongu so kamwe kakambondinakidza so kanonzi hama dzangu timboungana timboponda nhamo, unokaziva here? Hama dzese ungana indoda kumboponda nhamo, hama dzese ungana indoda kumboponda nhamo, handichamuda pano iye nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro, iko zvino ndakura ndakuoma musoro. Hachanazoziva kumberi kwacho. Hachanazoziva kumberi kwacho. Kakanetsa munombotswana kasongeke. Kakanetsa. Hanzi hama dzese ungana indoda kumboponda nhamo. Nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro, iko zvino ndakura ndavekuoma musoro. Wati kumba kwedu zvaka mufesi yaigona zvachioda to be honest. Zvakasenga musi wake kabuda soka. Unozwa musi wake kabuda soka. Takaridza kubva muGabroni kuenda Hameno kunonzi kuna Nalobatso kachingorohwa kuenda nekudzoka. Pane distance of 100 kilometers. Mkinda kudzoka kachingorohwa chinda yakanonzi nhamo kaka. Wakaya ndo yakandiparadza maji kaka. Ili papa yaipisa kana akapisa. Kuponda nhamo ka. Akangofanana nasimu dzaimureza wedu weZimbabwe. Kakaita national anthem. Exactly. Chokwadi asingakazika kanenge achitoda kunyeba kana kuti amene kuti anenge achigarepi. Ndati kana uyuri muZimbabwe uchiti hauzive song yaSoldier Love inonzi kuponda nhamo, utori visitor, hakuna muZimbabwe asingazive. Kana kumatebeleland, kumashonaland, kumanika maprovince ese kana kuVictoria Falls, kunobata Cholocho, kunobata kuBeit Bridge, kunobata Mendo, border to border kuponda nhamo. Kana usingaiziwe hausi muZimbabwe, uri foreigner. Hakuna zvakadaro. Iyo kuno maforoma iyo munombotswana vaneiziva kuponda nhamo, matswana chaiva vaneiziva. Andimunzwa. Zvakafanana kana nahanzi anikopa mamonya ipapo. Pamamonya ipapo. Pamamonya ipapo. Sauro mwana wa Sebeni. Wakumana tarasiwa. Menas raunzweka. Ndaenda kuWhatsApp kwako ndikati undisendere ka video kanonzi hanzi mukadzi kudii. Ndakusendera message kuWhatsApp kwako. Anobva ndimbori busy. After this live nichaenda kondonosenda. Alright, no problem. Alright. Saka chimbotiroraiwo freestyle kana tuma songs amunoziva aikunakidza. Tiroraiwo freestyle. Watanga ndo zvandisikadi izvozvo watanga. Munhu wese haupfude mustudio usina kumboimba kuponda, hakuna. Toda kuperekedza mufi, hakuna zvakadaro. Ngatimuimbire ndio dzake. Mistake yandaitaka
ndatanga ndakuimbira kuponda nhamo ndo mistake yandaita iyo. Hey, Hatikuda imwe kuponda nhamo ndatoimba kudhara, takuda imwe tiimbireyo imwe. Hey, murume waimba hake uyasvika song dzacho ameno dziri kumbotiza wena song kuita kutiza musoro ndoita zvekudini keni. Alright, ko kanonzi ndini uya wamaigara muchingoti imboko, ndini uya wamaingotukwa nemashoko, munokaziva? Ndakaziva manje nokokuti kaka hanzi mwana wasitembeni wati mwana wasitembeni something like that. Ndo pamamonya ka mwana wasitembeni. Pamamonya ipapo zvikakanetsa. Chitimbireyo wandi. Shamwari munhu wese anobva aimba. Rega ndimbirwe nadhuwe uyu. Ngaimbe. Azvibuki. Aiwa, hapana examiner panapa, zvino hazvisi kumakwa izvi, munhu wese ngaaimbe. Hazvitomboiti, hazvigoni. Hapabudi chunhu. Imbirwa namaititi awa. Ngaimbe ndakakumirirai. Handikusunungurei. Yo. Chiri kumbofunga dzatiza dzese. Imbatinzwe dhuwe. Regai ndiimbe. Aiwa imbotaura nevamwe. Imbotaura nevamwe ndichimbofunga. Ora chingoimba kanonzi makonzo ndichamafirita. Makonzo ndichamafirita. Soja wane bakatwa makonzo ndichamafirita. Makonzo ndichamafirita. Asi we menasi song dzese tunodzidzira kupi uyu. Dzose uchigara kuNamibia. Namibia kabhatitendri vatsigiri kana uchida munhu wake unongomuteerera chete hazvina basa kuti uri kure, unongomuteera chete kwaariko. Kuziva dzese kudaro. Asi chokwadi. Kutadzanei unototeera munhu wako chete. Kaakatanga kunetsa nako munozoti kakamupa mviri ndekekuti kai. Kakatanga kunetsa munokaziva here? Kanonzikadaro kakamupa mviri. Mira. Ndongosimudza musoro kunge gumkum. Ndongosimudza musoro kunge gumkum kana ndakudowa. Hanzi tozopedzera. Hanzi baby tanga nekubedroom. Hanzi woti baby tanga nekukitchen tozopedzerana kubedroom. What? Munoziteerera chokwadi. Right, ndo song yaSoja Love yakatanga kumunetsa iyoye ndokosimudza musoro kunge gumkum kana ndakudowa wangu. Ndo paakatanga kumustaira ipapo. Munodziteerera. Abva ipapo akazouya pana kuponda nhamo. Kuponda nhamo yakarira from border to border, from Victoria Falls to Beit Bridge. Nyama panda menoti Pramsi akona ese yakarira. Apa akapedza kuponda nhamo yakanga yango hit after hit. Yaro chandinongoziva chake choti kangari hanzi kangari wati nsikoko kumberi handizodini. Hamuchiseka inini ndachikuudza kuti vachindiseka ndichivaudza kuti pane imwe inonzi upenyu kudii mai like vachindiseka imurungoti kanga wani. Hanzi dai upenyu waitengwa ndaingotenga hwamai wangu. Ndakuudza ndove ndoziva kuti upenyu waitengwa. Dai upenyu waitengwa ndaitengera hwamai vangu. Saka ndove ndongoziva chete izvozvo. Vakangooma vakomana. Sisi Elizabeth havana kuimba ka. Ndaimba wani kuti upenyu hwacho kana dai waitengwa ndaitengera mai wani.
mukutaura mungati maimba tu mataura tu malines moti mati azvoda uchitamba kaiti kuimba kwacho. Ayo ini ndiri kutamba kuno kuimba ikoko. Menasi mustudio ka unofanaisa karedhiyo ipapapo ombotiridzira ipapapo. Nai Handiri kuda vanhu vanoimba, ndikuda vanhu vanoimba. Tomboteerera ombokanda mwana wasitembeni tomboteerera. But mukoma Thomas musandidaro mana mukoma Thomas. Nindiimbira iwo one all right. Apa handimbodi kunyepera mununa, apa handidi kunyepera apa ndingatokunyepera singaiti. Hapana kana one kunze kwekuziva wedhiro kungoti kangari chete ndoziva ero. Handidi kunyepera. Ivo vanogara usina redhiyo mustudio. All right. Mumwe muimbi. All right. Mukoma Thomas. Mumwe muimbi wamunogona kuti ndiye ngari Vice kana ndiye ngari padhuze naSoldier Love kana kuti wamunga ari wezimudhanzi ndiani wamungafungidzira kuti ari padhuze naSoldier Love. Kana achiti padhuze techirova kuti kudini aida kuzama here kana kuti. Yeah, right. Tomboti Soldier Love ari pa number 1. Obvious izvo hazvina doubt izvo. Anoramba izvo ane godo. Right. Pa number 2 hapana, pa number 3 hapana, pa number 4 hapana, 5, 6, 7. Ameno. Saka angaite kana kuma number 40 ndiani. Was from number 2 kusvika pa number 39 hapana munhu apa. Ari kuma number 40 ndiani. Aiwa, ndaunozonditukisa. Aiwa, kutukwa nani? Ndinoswera ndakutukwa shamwari. Kutukwa nani? Vanhu vanotuka wena, vanotuka wena. Ndoswera ndakutukwa ipo kunzi, wewe wakazoti chakati chikati. Ndongoti ndongoti aina kugona chete mukomana aigona zveshuwa, kugona aigona. Vese vanotigonera. All right. Munhu wese anogona, but kune vanogonesesa. Vese vanogona ngawani. Orati vanogonesesa vacho. Aiwa zvakanaka regedza nditaure kuna Wingidi, vana Kilati, vanani nevamwe vakadaro ikoko. Alright. Pane munhu ane redhiyo iri kurira. Sisi Chiedza wadzoka. Sisi Chiedza ndimune redhiyo iri kurira. Aiwa, ndina mwedekura. Sisi Chiedza network yakadhaka. Network South Africa Asi sisi Chiedza ndikumbobvunza asi munogara kuMarikana kana kuSoweto kana network yakaneta. Network kuno yakadhakwa mvura ikanaya haitozvike. Asi munogara kuSoweto. Mboni payatinzo kwamuri chaiko. Ndakwandiri. Sisi Chiedza. Sisi Chiedza ndepenyu. Nekuti Joburg ndoiziva panyaya dzeTelkom inoshungurudza, paSoweto pacho kaenda usosiyanetsa. Handisi kuwanzosei. Watsamaile. Network yavo haina kumira zvakanaka. Samweni ndiri kuSoweto. Taura naJust Island. Just Island nguva yako. All right. Just Island nguva yako.
bvunzai zvenyu. Kuda kungoita zvekubvunzwa chete. Unogona kuzotaura zvisingaenderani nezviripo. Aiwa, iwe just silent uri teacher ka. Wakasvika muclass unoita zvekubvunzwa chete. Kaunombotaurawo zvaunoziva. Wozomirirawo kubvunzwa. Unofanira kumbomirirawo mbobvunzwawo nevana kuti Alright, mukoma just silent. Mumwe muimbi wamunofungidzira kuti angateere Soldier Love, ari padhuze naSoldier Love ndiani? Ini ndati panamba 1 panenge pana Soldier Love. Panamba 2 kusvika ku39 hapana munhu. So ari panamba 40 ndiani? Ari kunamba 40. Because panamba 1 pana Soldier Love. Number 2, 3, 4, 5 kusvika ku39 hapana munhu. Ari panamba 40 ndiani amukaise panamba 40? Wangaise panamba 40 hangu kainini pachangu. Ndokuda kuzorohwa mukoma wangu. Asema matongoti namba 2 kandaingoti hangu gafa. Neuti zoisa wamwe kumangwana wachandibata ndiri pastage ndindatokwara. Wanzwa chibanda. Wanzwa wazvinzwa ka. Atidi kurohweswa pana wapano. Chokwadi chandaura ndikuti chokwadi munhu acho asamuda kuchitaura. Chokwadi chiripo bado kuchitaura chonetsa mani. Soldier Love anogona anga achigona. Anga achigona naika. Ndo chokwadi chiri. Wafanaka. Anga achigona zveshuwa. Ende aiwa aigona zveshuwa. Handida kutaura paya ndikati takaridza song iya inonzi konda nhamo 100 kilometers kuenda nekudzoka ichingorohwa chete musi wayakabuda. Aizvi takadriva 100 kilometers kuenda 100 kilometers 200 kilometers tichirova kuponda nhamo bedzi. Makazoiponda here nhamo yacho? Dzaigova kuda kumera nyanga. Dzaive shungu dzegurwe kuda kumera nyanga zvakaramba. Hama dzese mungana inoda kumboponda nhamo, handichamuda pano iye nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro, iko zvino ndakura ndaakuoma musoro. Dzirimo musoro. Alright. Thank you so much naye mukoma wangu. Thank you so much. Tikasangana pa live imwe yamangwa. Tosangana pa live yamangwana. Right. Ndiani mumwe apa? Pana mumwe munhu asiri kutaura panapa. Hatisi mukasi. Eri Sisi Elizabeth. Handisi kunyora manoise maker. Sisi Elizabeth ndati hamusi mukirasi munomu. Handisi kunyora manoise makers munomu. Ndeta punishment hangu. Handisi kunyora, handisi class monitor, handisi kunyora manoise makers. Matichiko. So mashoko enyu ekupedzisira tichiita sign out zvedu because hanguva dzati dzaenda idzi. Tine vakadzi kai, tinoda kumbopa attention vakadzi kai. Handisi mabhachura. Handisi bhachura unge just silent kai. Ndine vakadzi kai, vakadzi kwadoka kauko, ndonguva dzacho kai. Ndichaona. So regai titange na Sisi Elizabeth. Mashoko avo ekupedzisira vachibva vaita sign out. Ndinoti jaso vazorore murugare
tosangana ikoko. Mwari ndiye aita kuda kwavo. Naiga. Asi sichedza vadzoka. Bye. All right. Thank you so much, Elizabeth. Tobatana mangwana naika. All right. Sharp, sharp. Right. Chiedza. Ngoma. Zvakamira sei. Kuri sei ku South Africa? Ngoma vararira. Avarari. Vanogurara. Ungarari wafika. Aite ndinoti janga. Mati. Atirwadzisa jani noti ngazorore murugare ndichingoda hangu kungoti song yake kuti deupenyu hwaitengwa ndatenga hwamai vangu ndingadai ndichifara navo. Chimbotiimbiraiwo live. Tiimbiraiwo live timbonzwe. Ndiyo song yandinofarira ja. Alright, chimbotiimbiraiwo live. Chimboimbaiwo live. Inangu andigoni. Andigoni kuimba shona. Uyazizira. You can learn from today. Andigoni kuimba shona sindinonzwa. Munotaura chii? Munotaura language ipi? Ndotaura Chivenda. Chivenda. Chindevera amukulume. Ndevera amukulume. Netoki yangu yakadhakwa itotaura mangwana. All right, thank you so much. Thank you Naika Chiedza. Ndikuona kuti network yenyu yakadhakwa. Thank you so much mangwana inenge yave bo Naika. Thank you so much Marama Chiedza. Thank you. Aiwa kwavari kwacho network yawo haina kunazomira zvakanaka. Vanombotengawo MTN kana ingori Telkom mukaheta wandisa. Taura hako, but ini ndiri kunzwika zvakanaka. Imimi hapenyu boa. Kana kwako ikoko bolato. Nekuti mangu mudendere mungazodavere zvekudaro mudendere. Ataura. So kana pane munhu arida kupinda mustudio, link ndaisa mucomment section iro, hama dzangu. Pindai mustudio tikurukure titaure nezvaSoldier Love, Gamba, Legend, Zim Danso iro ratisiya. Ndonyaya tiri kukurukura muzuva ranhasi, muchitiudzawo zvakakufadzai zvakaitwa naSoldier Love kana kuti zvakakugumburai zvakaitwa naSoldier Love. Sunungukai kutaura zviri pamwoyo penyu Naika. Ndo zvatinoita panapa pachannel yedu. So kana da kupinda mustudio, shandisa link randaisa pacomment section iro. Ani mariona iro. Wongopindawo mustudio uchida kana kutiimbirawo song yaSoldier Love 1 yakakunakidza, wongopinda wongotiimbira kuti no, hainini hangu ndarwadzikana nekufurwa Soldier Love, but ane song yako 1 yaindinakidza inonzi chakati obva watiimbirawo. Kana kuti ane imwe song yake zvakare inonzi chakati obva wangotiimbirawo. Wakomana, rufu inzira yemunhu wese Naika. Tese tichafa, iwe neni tichafa. Nhasi ndiSoldier Love. Mangwana unotozvanzi aya mukoma Menazi wafa, wogotorwa nana kuti mukoma Menazi waitifadza paYouTube pasocial media wafa indava. Mangwana ndiwewo, ndozvinoita upenyu hwacho. Tese tiri mubhazi Naika. So ngaticheme tine tariro hama dzangu, ngaticheme tine tariro. Upenyu ndehwaMwari, sekunyorwa kwazvakaitwa hama dzangu kuti nyama ichayakabva muvhu, mweya uchadzokera kwawakabva. Ndo zvaakutongoitika hama dzangu. So kana pana ropinda mustudio, link riri mucomment section iro. Kana pasina tobva tanongoita sign out. Ronaldo. Anga Ronaldo
Menas wadi ndiri bo zvangu hama yangu Ronaldo uchida kupinda mustudio shandisa link randaisa apa iri bozi nguva dzacho dzinenge dzaenda so tada kuti ta sign out. Indokumbira mbobvunza pane zvandanga ndambonzwa kuti hanzi Soja Love mota kudini dini apa na Passion Java apa andizozwa kuti ichokwadi here apa pasomwe yanga kabudirira hanzi simudza kumbodidi. Inini ndakanzwawo asandane umbo ndakangonzwawo irumors kunzi enganzi akasvika 1 million viewers here achatengerwa mota. Ko imwe nyaya yeFord yandazonzwa kuZimbabwe ndanga abva kutenga Ford yake nezuro kudidi ndaingosangana zvimavidhiyo muWhatsApp. Ina hangu handidi kutaura kwandisina kuswera. Iyo nyaya handina kuinzwa. Handina kubvira ndainzwa waina kusvikawo nemunzeve dzangu. Alright, saka rungori runyere kupe rungotenderera musocial media. Saka mukoma ja silent ka namba dzangu handiti munadzo handiti. Namba ninadzo. So toda kuti muzondibate just after this live broadcast moya ku comment section mondibata munongoti just silent because ndine ma contacts avanhu akawanda saka ndogona kunge ndisina namba dzenyu mozondibata. Alright, ndinouya now papa. Right. Saka ameno mashoko enye kupesera mukoma jai silent tichita sign out because ndikuona kuti nguva yacho inenge yafamba. Mashoko enye kupesera tibva taita sign out. Nini mashoko anditongonawo haana kumbowanda ndiye kungoti ndongoti rest in peace kuna mukoma Sauro. Tichasangana zvakare nekuda kwaMwari. Ndinotenda. Alright, thank you so much mukoma Justin now. Ndafara zvikuru sana nekupinda kwamaita mustudio muzuva ranhasi. So regai ndione kuti munokwanisa kudona henyu ndoona kana panenge paita guest zvakare. Alright, thanks. Ndi Pinford regai ndiedze kuedha Pinford Tony. Kana pana aruda kupinda mustudio apa ngaapinde nekukasika because chiringa zuva chedu chatsvuka chikakwata nguva dzinenge dzafamba ndoda kuita sign out. Ini nahangu hama dzangu regai ndidzokorodze zvakare. Ini ndiri kurwadziwa nekutisiya kwaitawo Soja Love. Muimbi weZim Danzo enga ane mukurumbira enga ane mahits akawanda ndofunga ndiri kudzokorodza ndadzokorodza zvakare. Enga ane mahits akawanda kubva pana regai Tony. Mahits akawanda kubva pana ndongosimudza musoro kunge gumkum kana ndakudo wangu akabva ipapo akauya pana hama dzese unganai ndoda kumboponda nhamo handichamuda pano iye nhamo akanditadzisa kuenda kuchikoro. Akabva ipapo paakangorova kuponda nhamo akazotanga kuburisa hit after hit akaburisa ana mwana waSteben akaburisa ana Kangaring Hawite Chibaba akaburisa mahits akawanda akaburisa ana Ndini uya ana Makonzo ndichamafirita akaburisa zvakawanda muri manonzi Soja Love. So nongotiwo nematambudziko kumhuri yese kwaSoja Love nematambudziko kumhuri yese yeZimbabwe matambudziko pasi rose kune vese vaifarirawo Soja Love naika. I think chiringa zuva chedu chatsvuka chakakwata so ndaakuita sign out. Thank you so much kune munhu wese auyawo pathis live broadcast vari kusharewo mavideos edu vanolika vanokomenda vanoshare. Endai zvakare paFacebook ndiripo zita ndiroro munongonyora kuti Mena Sibanda mosiya masubscriber ipapo. PaTwitter ndiripo zvakare munongonyora kuti Mena Sibanda mosiya masubscriber. PaInstagram ndiripo zvakare munongonyora kuti Mena Sibanda mosiya masubscriber naika. Thank you so much hama dzangu rambai makadaro ndokudai mese. Ndini wenyu Mena Sibanda. I am signing out now. Bye. Take it free.